Rastafari. This is Longman representing for DJ Hassan. Penya unapata Obama gete masari kutambura Zinorema Zinorema But still Jobless Zinorema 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 Sinamosha Se upenyu Zinorema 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 Mapasa Zinorema Variko vakapiwa Mima vajiri vadoko Kurozwa vajiri vadoko Kana kupirwa vati vadoko Zino zvakaoma Zimwe nguva zino Makadi muri yeZimbabwe ndinovimba kuti muri nani kwese kwamungadai muri. Tirikusangana zvakare pano paSekurugudo Picture TV apo tinokurukura nhau dzakasiyana siyana tichionesana tichitandara chinangwa chedu kudzidzisana nekutandara aiwa tinenge tisingarwisaneba kana kupedzerana shungu. Amwe matambudziko haapedzwe nehasha paFacebook. Amwe matambudziko anotoda kuti utsvage basa uende unoshanda kana waona mari yes womagadzirisa. Matambudziko akafanana nekubhadhara magetsi maproblem akafanana nekutenga chikafu hazvipedzwe nekuuya pano paFacebook uchiitira vanhu hasha. Panapa ndepekungotandara tichionesana tichipanana miono kana kuti mifungo yakasiyana siyana. So anyway today ndine zvatoda kuti timboti discussei a bit panapa tichionesana mushure mekunge ndapinda mumastreets. Yes, pandapinda mumastreets mastreets umu ndawana muri kuchemwa chemwa. Mune mwanasikana ari kuchema chema mastreets umu ane mukurumbira paTikTok. Musikana we ane mukurumbira paTikTok usingaiti saka anga ane time asingauye paTikTok. Saka mafans ake anga achimubvunza achiti ko what is happening? Chii chiri kuitika asi wapera here? Saka iye akabva asarudza kuuya nenyaya yake achitsanangurira vanhu. Ndanzwa kubatikana zvikuru and I would love to thank those who interviewed this lady vachiburitsa nyaya yemwanasikana uyu pachena kuti tese tinge tichiziva kuti zvii zviri kuitika kwaari. Kune those who follow this famous TikToker I think nyaya iyi makainzwa. I'm just trying to spread the wings of this story kuita kuti iricha vanhu vakawanda inogona kusvika kune vanhu vakasiyana siyana vanogona kubatsira this young lady. Kana muchinge maonawo zvakakodzera yes of course you can follow our page. Tinokurudzirai kuti mufollow page redu kana manga musina kurifollowa. Kana muchinge maona zvinhu zvatinenge tichidiscussa panapa kana tichiita zvine musoro yes makasununguka kuti supporta by following and sharing this video, or you can share this live as well. So I don't want to waste much time and rangoti tingojambira munyaya yacho tinzwe kuti chii chakaitika kune TikToker wemuZimbabwe musikana uyu ane mukurumbira. Ende ndichange ndichipawo miono yangu nemafungira angu pakuona kwandaita nyaya iyi. Of course panguva dzinedzi tinenge tichisiririswa, vakawanda vanenge vachisiririswa nezvakaitika, but at the same time ndati inini nditore mukana wekuti ndibva ndadzidzisa nekuonesawo vamwe. Who knows, maybe maonero angu neadvice yangu inogona kubatsira vamwe vasati vaita mavictims enyaya dzakafanana neidzi. Anyway nyaya yedu yatina yenhasi iri pamusoro pemusikana uyu. Inini it was my first time yangu kumuonawo. Ndatomuonawo pathat video raanga achitsanangura zvakaitika. So anyway I would love to share story, but patinenge tichishare story ndichaita ndichimbopoza mbichana ndichibva ndaita se ndichibva ndapawo mafungiro angu nemaonero angu nedzidziso yangu. Imiwo makasunungukawo kucomment section kuti munge muchipawo maonero yenyu nemafungiro enyu nedzidziso yenyu. Kana muri kuda kungosiririswa chete it's up to you. Yes, munogona kungotora nzira iyoyo. Asi kana muri kuda kubva mapangawo sachipanga
kungamazano. Yes, makasununguka also at the same time. Don't forget to follow my page and share this live as well. Guys, I'm trying to do my original content and nekutedzera mitemo yeFacebook when it comes to using other people's content. So let's jump into this business and find out what really happened. I'm gonna start by playing the video as we go. Then I'll be commenting and chipawo advice yangu nemaonero angu. Ime muchinzwawo muri kwamuri muchipawo advice yenyu nemaonero enyu zvakare. Saka ngatitange zvedu nyaya yedu tinzwe kuti how far which is which. Indofunga vakawandawo munondiziva indonzi Ritz Macleish. Zita rekuzvarwa ndimushomoyo. Saka recently ndakaposta mavideos paTikTok. Ndine vamwe sekuru vangu, so vanofungidzira kuti murume wangu, asi murume wangu vanhu vaMwari ndisekuru vangu. Saka I've been going through my comments. Vanhu vachibvunza kuti Ritz wapera, chii chiri kuitika, wakugara kumusha, chii. Saka ndati ndiye ndikuudzei story yacho kuti yakamira sei. So guys, ndandisiri paTikTok for a very long time. So semanzwira amaita kuti musikana uyo anoita zveTikTok, and it has been a while asiri paTikTok, and vanhu vangu vari worried kuti what happened. So now she is going to start narrating a story. Regai tinzwe achienderera mberi nenyaya yake. Reason being, I was pregnant. Ndosaka ndandisiri paTikTok. Ofichi muridzi wemimba akaramba taiwirirana zvakanaka, asi pandakazoita nhumba apa ndakumuudza kuti ini ndine nhumba. Akuramba mimba yake kuti aiwo mimba iyoyo nhandiidzive titi mongovazivawo vakomana zvavanoita. Ndikati hazvinetsi, mimba mazuva ano unoramba, but mwana anozongozvara munoita chii, maDNA. Ndikamusiya 9 months ndakati but zvandikazoita manje ndikazonoenda mba kwavo ndokwandikaenda, because pane mahisha ndikambonzwa ivamwe vasikana vakamitisa kuti vana vaifa. Saka ini ndisingadi kuti okay, saka tora kubva tapinda nyaya yembichana tichienda, because tikaisiya ichinyanyoenda tinozokanganwa mapoints atinenge tichida kuti titese titaure. So mazvinzwira kuti musikana uyu anoita zveTikTok, and anga asiri paTikTok because ari kugara kumusha. Kumusha kwaari kugara uku, it is because akamitiswa kana kuti she was pregnant. Anyway, she was pregnant. So I think maybe she didn't want mafanzo ake kuti azive kuti ari pregnant, so she had to go into hibernation. So pakutsanangura kwaaita tazvinzwa tese kuti mukomana wake, yes, mukomana wadanana naye akaramba nhumbu. Yes, akaramba nhumbu, asi vaitowirirana zvakanaka pesa apa. Anyway, mukomana aramba nhumbu, musikana akazoendera mberi nekuferefeta. Ndobva anzwa kuti mukomana uyu itori shasha, itori shangwiti panyaya dzekumitisa kana kuti kushandisa vana vevanhu. Anyway, we are going to find out kuti kushandisa here kana kuti kudii. Anyway, saka mukomana uyu zvaari shasha pamasports aya ekumitisa, musikana uyu akatozinzwawo kuti munhu uyu atomitisa vanhu vakawanda. Regai tinzwe more information from there. But anyway, we can start to pick up the pattern yekuti mukomana uyu is a very is a lover boy, and also is a playboy. And this lady wamuri kuona right there ari famous kudaro, she fall into the trap of that young man. And ndo panyanyoone point yangu papa, ndo pandichazoburitsa mapoints. But anyway, regai tiendere mberi nenyaya yedu. Nini ndifire ndingofawo ndegawo ndaida kunofira mba kwavo kana regai tipule mbichana pana zvatauro zvakakosha. Enda mba kwavo ndokwandikaenda, because pane mahisha ndikambonzwa ivamwe vasikana vakamitisa kuti vana vaifa. Saka ini ndisingadi kuti inini ndifire ndingofawo ndegawo ndaida kunofira mba kwavo kana kuri kuti mwana wangu kana inini ndiri kufa ndinonofira mba kwavo. Saka ndikaenda mba kwavo. Family yake yakanditambira zvakanaka, ndiri kuipenda zvangu. Family yake family bo, but iye ndiye munhu one. It is very interesting. It is very interesting. Ladies, please. Now, wakasangana nemunhu wako kumakasangana pasina family ine rudo. Ndobva madanana, ndobva mawirirana. Guys, just see kupidiguka kunoita nyika.
kuti denga rinoenda pasi poenda kudenga. All of a sudden this man is a beast. All of a sudden murume uyu kwawe yatomhondi yatomhuka ndiye asatombodikana. Saka chakambenge chinyatsoripo chaizvo chii pakati pevanhu 2 chakambenge chiripo chii? Mazvinzwira achitaura kuti hama dzake ndo chaidzo dzaakutorizina iye haasi kutombobatika. I can't imagine. But anyway, ndo pane point yangu, ndo pano patichada kudiscuss. Let's watch the video. Akanyatsoti pandakaenda mba kwavo niye mukumutambira handimuzivi chichichichi aitoti akauya ndaitohanda cause aiita noise cause ndairara murumu make mabhegi angu achikandirwa kunzi murumu mangu handidi munhu ngasarare murumu mangu zvakazoti mimba iyoyo handizivi ofiti ndaimurespectawo mimba inorambiwa but kana mwana azvaro tofanira kuita sei tofanira kuenda kumadna. Saka ndakanyarara pesa apa ndichimupa platform yekuti anditire zvese izvozvo zvaindiitira. Ndikati alright, mwana azvaro wangu, mwana azvaro ngatiende kupi? Kumadna. Chinzwai response yakandipa, chero mwana ari wangu, inini handina basa nemwana, zvina nuno ukauraye. Right. Nyaya yedu iri kuramba ichitamba anuka ichibhedhenuka ichienda. Anyway, handina kunzwa panhu pataurwa nemwana musikana uyu kuti ndakabatwa chibharo nemukomana uyu. Handina kunzwa paata akamanikidzwa nemukomana uyu. Vanhu havaidanana. So anyway, ndisandapindura rega nomboenda kucomment section nombokwasa vanhu 2 minutes. Magirazi aya ndo ekunetsa kaya nombopota nchimabvisa. You have changed the name, welcome, but is this a podcast? Maybe you dream to have one. Anyway, today I'm not here to answer. Ndingopindura chete zvikuenderana nezvandiri kutaura. But you can inbox me, then I have a lot of answers for you. Ko makachinja zita? Yes, ndakachinja zita. Thanks a lot. People were complaining and I had to do that. Ane mushonga mukomana uye ndi Emma mutya vaviri, then kuzhakwa beans. Anyway, that is another one also saying what they are saying. So anyway, guys, the point yangu pairi, the reason why I brought this video to your attention, and kuti muskana uyu was popular on TikTok, and a lot of women make this mistake, kubatanidza kubasa kwavo ne personal life yavo. Kana akuita machoice ake anotanga kuita machoice anenge achiinfluenced ne environment yaari. Guys, I want to give you advice, especially ladies. You must separate your work and your personal preferences. Ndirikureve kana ndichidaro vamwe vanogona kuita confused. Handisi kuti ndo zvakaitika, but zvakaitika kuna vamwe vanhu ende zvicharamba zvichiitika ende zviri kuitika. Vaimbi, makambozvona kuti vaimbi kana muimbi wechikadzi akaita mukurumbira anotanga kudanana nawo nevamwe vaimbi vane mukurumbira. At the end of the day mwanasikana wedu anodisappointwa nemuimbi ane mukurumbira. Zviri pachena kuti muimbi ane mukurumbira ari kudiwa navanhu vakawanda. Ena anodiwa navanhu vakawanda. A wise woman, a wise girl will avoid vanhu vari popular. Separate. Anditi, separate basa rako nenyaya dzako dzema relationship. Buda mubasa, bvisa hembe dzebasa, then you walk away. You walk outside. Kana wafunga kuita zvema relationships, you look for somewhere kwaunoyanzawana munhu anokuda, kwete ari kukudira kuti you have a big number of followers, ende iwo uri kumudira kuti ane big number of followers. Ikoko ndo kunonzi kujola. Panenge pastorina zvekuti you can make a family or you can do a family. Hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna family inobuda pano pakaita se pano pakadaro. Anyway, ladies, I want you to understand very carefully here. Varume vane mukurumbira handiti havatombodiwo kuti vakadzi vane mukurumbira. Murume wese natural anoda mukadzi ari pasi pake. Saka panenge patanga kutoita ma conflicts, a competition, because you are competing.
Saka kune munhu wese anotaridza kuti achawana inonzi level yangu because this person is financially stable like me. That relationship is going to be very, very difficult. Murume akada mari akawandisa anotoda mukadzi waanocontrola. Murume anoda kugara ari pamusoro. It is by nature kuti varume tinoda kugara tichitonga. Saka haukwanise kutonga munhu anenge akaenzana newe. Ende mukadzi haukwanise kugara zvakanaka nemurume anenge waunenge uchikwikwidzana naye pazvinhu zvamunenge muchiita. At the end of the day, muchapedzera mari marivals. Munogona kuita maconflicts kumabasa. You get what I'm saying? Unongori mukuru weimwe kambani. Murume wako mukuru weimwe kambani. Pane pachanogumana makambani waya. Ende iwo unenge uchinzi upe decision inoseva kambani yako. Murume ari kunzi ape decision inoseva kambani yako. What do you think is going to happen there? Sakani, it is advisable kuti kana uri murume ane mukurumbira or ari successful nzvake, go and find a woman ari pasi pako. The moment unoenda munhu pasi pako financially and everything, zvinoita kuti ave submissive, asubmite kwauri. The moment kana uri munhukadzi yaunotsvaga munhu ari mudifferent trade yekubusiness side kwako, zvinoita kuti munhu yeye aconcentrate more on your relationship. You get what I'm saying? So my ladies akawanda ane problem yekuti chero akatochinyengwa muroad nekuti ane 600 followers pa Facebook, andotaura kuti anotanga atombotarisa mafollowers ako kuti are you popular? You are not popular, so you are nothing. But vanenge vasingatoziva kuti my ladies baba vari kutozvigokera mutomusi. Okay, ndinenge ndini pamwe ndine 15 followers, maybe ndoita zvokuruka zvangu tswanda dzangu ndiri kundichita mari dzangu. It does not mean kuti handienderane newe. Saka nawo mazuva ano munhu akutsvaga another social media influencer, ndiye waanenge ada kuita relationship naye, ndiye waarida kubuilda naye a family. That is not going to work, guys. That is not going to work. So I'm thinking kuti this lady was a victim kunyaya iyoyo yekuda kutsvaga munhu ari musame field naye and trusting in that person kuti vachaita a relationship inoenda kure kana kuti inoenda kumberi. Thank you Percy, the alpha. Okay, let us go nenyaya yedu tichinzwa kuti chii chakazoitika, what happened after. I don't want that shit. Ndo mastatement aindudza yayo. Pane munhu wekuti anzi mwana vapo ndudza kuti you don't want that shit. Waimborarira ineni at the first place. Izwaizva zvautarwa nemukomana anzi I don't want that shit. Apa panoratidza kuti paive nekunyangirana kwaivepo. Guys, marelationship ngatidananei nevanhu vanotida, kwete vatinoda. Chitodzidzira kuda munhu anokuda. Because on a leverage, there is some extra care iri kumunhu yekuti charo ukamupa live yaunenge wamupa iyoyo pane pachapera inoenderana neyauri kumupa, nekuda kuti ane extra love towards you. Pane mukana wekuti relationship yenyu haiite sei, haiende kumangondo. Saka tine problem yekuti isusu tisitosaridza kuti tiri kuda nhingi. But remember, kana uchinge wada munhu, it doesn't mean kuti you are going to be controlling the mind of that person. And ndiwo tori padisadvantage hombe because ndiwo uri kuisa more effort yekuda munhu. Saka zvasiyana nekudanana nemunhu anokuda iye more. Kana kumberi kweupenyu uri kuzotarisira kuramba uchidiwa, eka danana nemunhu anokuda, kuonogodirei munhu asingakudi waunoda iwo. Especially when it comes to women, nyatsopabatisisa iwo. It is very, very important kudanana nemunhu. You can say it, unotozviona kuti uyu munhu anondida munhu. Uyu munhu uyu ari kungoshandisa mukana wokuti ari popular. And munhurume, vanhurume hatitadze kuvhura muromo wedu tichingoti kumakadzi ndinokuda. Pamwe paite tichitongo practice kuona kuti zvichiri mwe. Saka iwe haikona kuita victim yezvinhu zvakadaro. Unonyadzozviona kuti uyu murume anondida, uyu mukomana anondida. Vakadzi hazvivigi ke. Then at the same time unongo ndopa paunongo achinzi anondida but ina handimudenga. Chimukomana icho ndibhowa, chinondida, chinongonditeera, chinongondifonera, chinongonditextera but ina handichidi. Munhu yeye ane not extra love yekuti inotarisirwa yacho ikapera, there is a reserve. Exactly, that is the word that I was looking for. There is a reserve love
zvafana tengi repetro remotokari kana redhizi renge ine yaunoti reserve yekuti ikapera kumain uku unogona kumbopusha mbichana motikari yako ichifamba isati yamira kana kuti isati yadzima. Saka kuda munhu anokuda zvakanyanya kwakanakira kumberi uku. Mazama aya paanenge asvava, runako rwuya rwaenda, magaro aya apera, kutsuka kuya kwaenda extra love ine murume uya ndo painoita kick in, yotanga kuita se yotanga kusenza. Anyway, let's find out more what happened. Saka muri Zimbabwe ndachida kumbura Rubatsiro panyaya iyi because inini handinai ruzivo rwakanyanya panyaya dzemamentenance chichi. Indoona kuti rudo rukashanduka kuvere vaingokani zvakaoma vasikana. Rudo rukashanduka kuvere vaingokani zvakaoma vana maiwe. Chaikuda kana chokurasa. Dia inonzi gonzo nachingai. Uyai muone nhasi zvatoshorana. Anyway, handisi kuseka, but ndo zvinoitika pamarelationships ekunyangirana because unotangirwa. Yes, kana watangirwa manje gemu racho rinorwadza because iwe unongoenedza wakateya on apo unongochinyangira yaona. Munhu anenge aitoziva kuti akabhebhi karingondidira mbira kabhebhi. Unoziva kuti vakadzi soka sometimes you are so silly. Munhu anodira munhu kuti kumba kwavo kune vanhu vane mari, ane masisters ari kuUK, brother yake ndimanager kwakati, wodira mukomana izvozvo womitiswa. But remember kuti masisters ari kuUK haasi mukomana wake, they are doing their own lives, they have their own family. I still remember ndakamusangana nazvo muupenyu, mukadzi chaiye kana musikana anodira mukomana kuti hanzi ana hanzvadzi dzakanaka. Amene kana musati mambozvisangana nazvo izvozvo, maybe it's the first time, kuti masisters akare beautiful. Kudira mukomana izvozvo kuti mukomana wandadawe ndamuda nekuti ane masisters ari beautiful. It's strange in this world we are living in. Musikana andira mukomana kuti ane masisters ari kuUK, saka ndichazonogara ndozotumirwa mari kubva kuUK. Focus yake haisi pamunhu ari kudanana naye nekudzidza nekuona munhu ari kudanana naye, iri pamabenefits aachazowana from third party, from the family members. Then you will be disappointed when you find out kuti wakarorwa negida goria, wakamitiswa negida goria, and the life yauchanga uchirarama negida goria iroro. Wewe vanozombopota vachidongorora wombokanda 20 pounds, wombokanda 30 pounds. But most of the time, 98% of your life, you are on your own with the man of your choice. Nemurume wakasarudza. Saka tsvaga munhu waunowirirana naye pamafungiro, pamaitiro, pamarongero and other stuff. Unotozviona. Guys, dzidzai kuitawo maconversations mamwe ekutaurawo, especially my ladies. Taurawo nemukomana wako muchirongo of future, uchiona kuti munhu wandodana naye ane maplans eupenyu here, kana kuti pese pamasangana munongobvunzana kuti saka toendepi this weekend, toendepi next Friday. Maswede iri kunakidza, maswede iri kupisa. Yes, maswede washwetedzwa pamiri. Saka urida kuzotaura zvemarriage zvipi? Marriage yauri kutaura ndeipi yauri kugara nemunhu? Urida kuti munhu wokwamaswede aite take care of the baby? Are you serious? Like seriously? Kana uchingoona kuti uda kujola, uda kudanana nemunhu ane mukurumbira, nemuimbi ane mukurumbira, ndipo panonzi kapfeka yewo makondo, pfeka yewo protection, woregera kumitiswa, woregera kupiwa zvirwere, wojola uchiitiswa, uchishandiswa neye ngiye najoramu ye pamujolo wamune muchiita. Kana waneta waona kuti ndaitiswa na celeb uyu, andiitisa hararani naatanzwa nekura shungu dzangu dzapera, ndakuda kunoita settle down. Wozonotsvaga munhu anokumitisa anokwanisa kuchengeta mwana. Macelebrity aya
nevanhu vane mukurumbira uselebha hazvireva kuti munhu ari mukurumbira munyika pa kune macelebrity emunharaunda nharaunda yega yega ine macelebrity ayo chero ukaenda kuseri kwegomo kwekuti vanhu vanoona motikari after 3 months kunotoone celebra ikoko isedha rinorima muriwo unosvika apa mavheji anosvika apa kana kabheji rakakura kudai munhu yaanga atori celebra ikoko saka yakona kudira munhu celebrity anditi dira munhu kuwirirana nemunhu kupindirana pamafungiro nemarongero that is going to help in the long run. Now musikana wedu tiri kuona kuti akutsvaga manje timu akutsvaga support yekuti aende kunorwisa munhu waakada munhu waaijora naye haana kumbobvira akatsvaga vanhu vekuti hende mukomana wangu ane mari nhasi hende tinoona mukomana wangu hende tinoenjoy vaitorana vega muchinyararira. Of course I'm not hazviro kuti handisi kunzwa tsitsi because inini I'm a father and I have girls only as my kids. Whatever decision they are going to make, but I'm going to sit down with them before they make those mistakes. Ndovaudza kuti kana muchizonoita henyu zvakadai enda henyu munoita, but nyika yakamira so it's up to you. So handizve chinokudibira vanhu panyaya idzodzi, handizoti chii chinokudibira vanhu, especially maladies. Kunotoone type dzinongoshandisa vana vevanhu unotozviona wega, but handizve kuti chii chinoitika. Unotozviona kuti uyu harore uyu, unotozviona wega iyi type iyi hairore, zvinooneka. Hapana apa zvekumboti ndakanyengedzwa ndakadida, zvinooneka. Vakadzi musambonyepa, but unenge uchingoda chete kwadzinorohwa matumbi ikoko ndokwadzomhanyira, kwadzinorohwa matumbi ikoko ndokwadzinenge dzichimhanya dzichienda ikoko. So anyway, let's find out kuti chii chakazoitika kumwanasikana wedu wenyika. Munhu ane kujairira kwaari kundiita, handizivi kujairira here kana kuti unhu hwake, handizivi. Ndasingadi kuva public about it, but ndazoona kuti munhu anenge achitemba something. Amene takatembei, because haungatauri kuti hanzi ndinouraya mwana wako. I don't want that shit. Chero kaenda ku maintenance kukoti handina kana basa nazvo. Indakatya mhuri yeZimbabwe kuti munhu pane zvaakatotemba. So ndokumbura rubetsero panyaya iyi, mundibetsere because ini ndiri kutambura nemwana. Handishandi. Ndinoshanda sei ndine mwana mudiki. Dei hanzi ndine mari yekuti ndibhadharawo maid ndigone kuendawo kubasa. Handisi kushanda. So ndachikumbura rubetsero ipapapo. Ndanichi go through my comments epa TikTok. So zvinhu zvinosiririsa kuti saka ndo life iri kuraramiwa nevanhu vanenge vachipisa pasocial media. Wamana ukaenda pamalive evanhu ava paTikTok unoita kunge imbwa. Vachideedzera kunge vari paauction, so vamwe vachichatisa vanhu, vamwe vachizvita marelationship counselor, vamwe vachidii vari maadmin, vachideedzera nyaya dzemagifts idzi. TikTok handambira ndaifarira hangu, but ndinogona account just to learn human nature kuti vanhu vanomboita sei, vanhu vanomboreacta sei, vanhu vanombosvika sei. So unomaona macelebrity ediwa vanenge varipo vanenge vachipisa, and it's so sad. Ndikunzwa tsitsi, but munzwa tsitsi imo muti kuti ayo ngatidzidzisane, techinzwa tsitsi but at the same time tichidzidzisana. Guys, kana musina kuti follower munongoti follower, ndiri nherera. So mwanasikana anenge akanyatsosvika, kunotoone varume vakangomirira kupedza vanhu. Vanenge vakangomirira kuti uyo ari kunzi ari kupisa, aiwa mirai muone zvandomuita. Achinditi wapera wachichi zveshuwa ndapera ndidunyepa. Apa mwana black beautiful. Chero mari yedhata data yekuti ndiite zveTikTok izvozvo, inini I believe kuti zvinhu zvinogona kundiraramisa. So now hauna kana send data, but you still believe in TikTok. TikTok yacho iyo ndio yakakuitsa mbiri, ikaita kuti Satana akutumire an agent wake akauya akakumitisa akakuramwira mwana, and you still want to go there. What are you going to teach? You are going to spread kakuti varume imbwa. What are you going to teach there? I hope you are going to teach people my good lessons. I gonna also spread out varume imbwa.
Because some of the things that not chairman in life, guys, my choices is that, and we must not keep on blaming other people. That is the problem that we have as human beings. Ukaitikirwa nechinhu chakaipa Satan andiorora. Ndininga akazondidayo. Start blaming yourself. Start blaming. In life kana kuita improvement muupenyu hwako. Nyatsoenda unotsvaka chaicho kwazvakatangira. You are going to find out kuti munhu akanyatsokonzeresa chaicho ndiwe. Une pawakatoedza pakumake a choice. Pane pawakamake a choice isiriyo. Then zvinhu zvese zvakabva zvaenda musango. Because ndo pane talent rangu, ndo pane chipo changu papo. But ndadzoserwa mashure manje nemunhuwo wekutoti ndaifunga kuti ndichanzwisisana naye togona kubetserana pamwana, but iye akaramba. Saka ndachikumbirawo kuti I'm calling for help and doing it. Ndiri kuda help. Apa ndakutomboisa pride paside. Ndakungokumbirawo vanhu kuti vandibetserewo. Iziti handizivi nebasa chairo, ndikuda basa rekuti ndigone kuchengeta mwana wangu, because inini baba vemwana uyu vanenge vachindisendera mathreats ekuti ndiuraye mwana. He has nothing to do with the kid. Akambofi akambomusapota. Apa inini kuti ndimusapote ndiri one zvinondiremera. And munhu ari kuratidza kuti pane zvaakatotemba, because anototi chero kukoti handi tinonosangana kukoti. Saka ndinombonawo mamwe masocialite sana seweekneo munobetserawo vamwe vanhu. Inini mogona hangu kusandipawo mota zvenyu, but mogona hangu kundibetserawo chero pamalawyer apa. Tiendewo kumaintenance ndionewo kubetserekana pamwana uyu. Pakaipa. Pashata. Pakutoda kuti seweekneo vapindire vachibatsirawo nemalawyer. Ameno vari kudhuze nana seweekneo kana seweekneo vachifambirawo nyaya idzi. Vanhu kana muchinzwikawo mukataurawo batai seweekneo kana zvichiita kuti munhu abatsirwe nenzira idzodzo. But inini hangu ndoona sezvidzidzo zveupenyu kuti when we make wrong choices tinowirwa nematambudziko akafanana neiwaya. So I think whatever zvada kuita, musikana wenga arealize kuti akaita wrong choice when it comes pakusarudza munhu wekudanana naye, munhu wekudya bota naye. Ipapa akaita wrong choice. Ndo panhu paanofanira kufikisa. Munhu ngachengete mwana wake, anofanira kuchengeta mwana wake. Noti kundiudza kuti hanzi mwana si wangu, cherari wangu, enda nomurasa. Hapana zvinhu zvakadaro. Saka ndachikumbirawo help pana Mwari. Zvinondirwadza because when I go through the comments, nongochimudzi apera akumusha, for sure ndakumusha sure, because handina kwekuenda. Tiri kutogara mumusha because I can't afford life. Amanaka zvakaoma woma chaicho. Zvakaoma. I can't imagine munhu paanenge achipisa ari paTikTok, how many men vanenge vaine ma true intentions vanenge vachimuapproach, then ozoenda kunosarudza kunotora anonzi Barabbas, oenda kunosarudza bhinya. How many men vanenge vaine potential? Munhukadzi uri ruva. Let me tell you ladies, munhukadzi uri ruva. Anditi you must know kuti paunoblooma paipa, paunosvika pahighest peak yerunako rwako and all my features, that was a preparation yange iri in process yekuti ndo paunofanira kunosarudza flower pot yekuchizonopedzera upenyu hwako uri. Unenge uine value, especially uchitambira maTikTok apa. Watoone value, wane influence. Anditi haikona kutorwa ne the highest bidder only can bidder. Nyatsotarisa vanenge vakazara ka handi ndione une kodzero yekubvuma kuti ndada. Nyatsotarisa wanyatsoona kuti uku kumba uku ndinonogara ndichidiridzirwa uku, kana kuti uku ndangotengwa kunoiswa mudisplay kungonowedzera. Kuna vanhu vanotenga motikari kwete kuti achazenge achidrive, anonoziva kuti vanhu vane mari chaicho.
they don't avatenga motikari for a purpose yekuishandisa. Vanotenga motikari kunoisa mudisplay kungona igadzika zvekuti ukasvika wakavhurwa garaji unoona dzine dust dzakatingana. This is why uchizoona varume vakadzi vakarohwa navarume vane mari vanozohura or they complain kuti handisi kuwana attention. Ndo zvazvinoya nazvo. But when ukatorwa nechimurume chako chinoyanza kuda chine chitotadza kurara chaitadza kuswera chiri kubasa uchiti hamana dai basa nguva dzekucheza dzakwana ndaenda kunoona bhebhi rangu hamana ndaenda kuonawo chakati ndaigirawo mukadzi wangu mukadzi uyayo akandida ndiri zvandiri izvi akandida ndakadai. But yes, of course, unoita like you can be married from the president's family, you can be married from the rich and famous family, but attention, those vanhu vavo kutaura nechokwadi ameno kana uda makore mangane ekudzidza uda kuzosvina rini. Vanhu vari successful, they are always busy nezvirongwa nemaschedule because vada kuramba vari pamusoro. Saka iwo kana ukaenda ukaroorwa nemunhu ari successful ukadana nemunhu ari successful, it's going to be difficult for you to get attention because he is chasing after the paper. Anenge achirwisana nekutsvaga mari. Saka it's going to be very, very difficult for you to get attention. Saka kana uiziva kuti uchada attention murelationship, go for that munhu anokupa attention. Kana uiziva kuti uchada mari, then stick with that. Hakuna uzoya uchicomplaina uchiti hey mari ndiri kupiwa hangu but handisi kuwana attention because wakatoita choice kudhara. If you're in town and chinondirwadza ndechekuti munhu wacho akandipedza. When I try to reach him anenge achitaura zvaanotoda kuti imagine munhu achindiudza kuti cherari wangu ndiri best friend yaRitz anti. Okay, regai timbonzwa uyu kuti ari kuti kudii uyu ari kutaura kuti best friend. Saka pandatangira kuziva Dave uyu akaita kuti friend yangu idone like this, pandatanga kuzivira Dave vaidanana zvavo hanti Dave achiuya kumba because that time it was last year when I was staying with Ritz and ndobva Dave uyu akatanga kunyenga ani friend yedu ime friend yedu ancho asi friend yedu ikata like inini zvanga speak in Ndebele, so like I'll try mix English and Shona there. So ndobva friend yedu yoyo ikaita se ikaenda kunorara na Dave wacho. Dave anogara kuma avenues mnoziva kayelo bonso ikako kanofunga kuti kanopisa mbokudzai kakapisa kakaita sei kakadonedza friend yangu. Asi muri yeZimbabwe ndiri kuti nini Dave asi munhu bho because nini ndakamutanga paWhatsApp because aindida kachinditi uya ndikusvika blah blah une maga ndikati nini no me I'm not a betrayer, I'm not gonna betray my friend and asi Dave yoyo atone mahistory akawandisa asi ameno kuti zvizvo ari kuita. Ndakamubvunza paWhatsApp kuti ko iwewe uri sure here kuti manasi wako haumudi? Akandiudza tichonera machats akandiudza kuti manasi wangu andichengeti mwana inini haaende kunofa handina basa naye like zviriko here. Like how would you say that about like a kid? Mwana haana kuita chinhu honestly zvinondirwadza senge inini. Omanaka ndorwadziwa somwoyo wangu. Unoziva kuti kuna varume hobho vane care kunze vane rudo, but chinoitika ndechekuti vanhurume upenyu hwedu hwakati omei ende upenyu hwedu tizvari hwakaita unotoshinga, you have to work hard. Saka patime ndishingirira vanhukadzi sometimes vanotoona kunge tisina kana future, tisina kana life is not going to change, then they go for those who are established vadi. Kune varume hobho vaitoshuvira kuti danana nemwana uyu votoroora mwana musikana unozwa ndikutaura, but havana kuwana mukana. I don't know criteria muri kushandisa oro yamunoshandisa vanhukadzi kuti mude vanhu kana kuti I don't know. Mazvinyatsonzwira mega kuti munhu uyu anotopisa akambonyenga shamwari yavo akatorara nayo akaidonhedzera pasi andisiye kuti toblema mushonga here kana kuti dzingori sarudzo dzamunoita vanhukadzi kana kuti inature yenyu yekuti kwadzinorohwa matumbu
ndokwadzinomhanyira. Handina mwana zvangu but kungofunga kuti ndichava nemwana mhuri yeZimbabwe ndokumbira kuti ipapo mugadzirise kuti varume kochi zvavari kuita. Can you assist us with something? Can you assist us with something? Please stop saying kuti varume ndo zvavari kuita. Munhu ega ega ane choice yake. Iwo ndo wakaita choice. Ende mainyadzozviziya. Ngatiregerei kuisa hatred towards men. Mainyadzozviziya kuti devhu yakambonyanga shamwari yenyu akaitisa. Ndoba maregera zvakare achienda futi kunonhanira kune uyu. Ndaimbofungidza kuti it's not true but now ndamuyadzozvina kuti it's true. It is true. Zvikubuda pachena kuti vakadzi mune ruchiva and ruchiva rwenyu is going to cost you. Because apa mukati varume ndo zvavari kuita nevarume varombo ndo zvavari kuita. Vaya vamukuramba vaya. Moti makavaramba. Moti zvemakuda kuvapanicha nekuvapenda kuti vanzi vanhu vakaipa. That is not fair at all. Because like hapana munhu anongoti chero manari wangu ngaurayiwe hana kuita chinhu mana mudiki ka. Of course that is wrong. I will never support that. But ndokuoma moyo. Nyatsobatai point. Ndokuoma moyo ndokuipa kwemunhu wakasarudza. Ndakutaurira ndikati mukadzi anenge anyatsozviona, musikana anenge anyatsozviona kuti munhu uyu harorewe. Type hairoro, type ndekukuendesa kwamashwede. Anditi yes, of course. Andiziye and ndakazonyatsozviona. Vakadzi vanoda kufara, vanoda kuspoiliwa. But they don't calculate marisk acho. Anouya nepackage yekuspoiliwa yekuitiswa zvese. I have a lot of girls dzandoziya dzinotoone potential yekuroorwa vasikana vasvino. But andiziye kuti anenge asingaafodheri. Kana already kana kuenda kubhawa, dakunzwa kuti zvinombofamba sei. Chingobvisawo pasalary yako. Wotsvaga kana imwe friend kana amunini vako kana hama yako kana brother yako kuti ini brother ndoramboendawo kubhawa. Woendwa newe kubhawa, unozvitengera doro rako then wopedza shungu. Mukadzi anenge atori nemari yacho yekuti inotokwana kutenga doro kubhawa akasatobuda mubhajeti dzake. Asi anosarudza kuti agomitiswa nekuendeswa kubhawa kunotengerwa a6 pack nemunhu. Amene kana ndo status yacho kana ndo zvinokupa ichiremerera musociety here zvokunzi ndiri kumhanya nanhinga ari kundiendesa. But you can find out kuti munhu yeye wacho anotozomitisa at the end of the day musikana yeye ndiye anenge akutozotenga doro rekumajolings kwese kunenge kuchienda. I have seen it happening. I have seen it. And now munhu anenge anzwa nekurarwa naye ashandiswa kuti achiramba pandoone point inotosvika yekuti unogona kutoramba that boyfriend. But haicharambike manje because wakucalculate the amount of sleepovers awakaita nemunhu yeye. The amount of rounds awakaita nemunhu yeye. Wakuregreta wakunyatsoona kuti haida. Then you want to be attached to that person wakatsvaga uchida kuendeswa kwamashwede. Wakuchida manje kuti aite baba vevana. Remember pawakatanga chigame chako ichi zvaive zvekungonakidzwa you were curious, you wanted to know kuti kubhawa kunoita sei. But now wakuda kuchinja contract. And wachinja contract responsibility zhinji inenge yakawandira kupi kuna baba amwana. And baba amwana was not prepared for this. Baba amwana vaitongodawo companionship. Saka you get what you wanted. So there's no need to be attached up. Why do you want to be attached? Yellow board ukanzwa munhu achita nonzi Dave anogara maavenues tiza manasikana mira yabudzwa apa ndopa acharamba achiti ndini Dave andoni ndini takudzwa apo ndikutoexposa urere komana anonzi Dave anogara pamaavenues kayellow board ukanzwa munhu achita nonzi Dave anogara maavenues tiza manasikana tiza neupenyu. Advise vanasikana kuti make the right choices when you are choosing a man. Complexion yemunhurume haichengete musha, haisiriyo ine commitment, haisiriyo ine responsibility yekuona kuti pano padyei, pano pabhadharwa mabills here. Kutsuka kwemunhu nekunhu kuri kugara munhu handizvo zvino. You can see, unotozviona wega kuti uyu munhu, yes of course ndasangana naye akapfeka maworksuit, but this is a man anoita take care of the family. This is a man who can pay the bills.
Yes, ndasangana naye haana kupfeka type of clothing yandinoda, but this man can be changed. It is your duty to change a man to look the way that you want. But wakazembera bango rekuziva kuti pila rekuziva kuti this is a man who can take care of a family. Varume were just naked. Chatinoda isusu kuti mimi muuye. You are flowers. You are there to decorate us. You must decorate your man. You come into the life of your man akashota. Whenever as a lady, listen to this advice yanda kukupa my ladies. Ukaona uchipinda mu life yemunhu rume akarongeka ane tukunhu alright, iwe uri kuya kuzoisei ipapo. Waona mune mapoto, waona mune kitchen unit, waona mune everything, waona mune maketen. Saka iwe uri kufunga kuti ndo type dzana devika idzodzo. Munenge mine twese. Iwe wabva kunorarwa ikoko kusilipo. Mai mwana kune zvese mai mwana akarongeka. Anotoone unofana kusvika muupenyu hwemunhu rume makashota zvinhu. Iwe usvika uchita sei? Uchivhara maburi. Ipapo uri kutoroverera hoko. Zvekuti kana ukabva muupenyu hwake hwomunhu iyeye kana kuti akubvise muupenyu hwake murume anoona kuti pane maburi anosara achivhurika futi because ndiwe wakauya uchivhara maburi iwa. Nokasvika imba yese yakanamwa. Usina contribution yawachaita murelationship. What do you expect? So this is what happened. You were there kungoshandiswa chete. You were not meant to stay. Boza haana kuita bhoo munhu wacho. Chandinondibhoa ndechekuti anokuti angauraye. Nezuro devhu wacho akandimeseja zvake akati uripi, ndikati ndiriko kuBrayside. Akati wow, uya kuzorara kunoku. Ndikati ya tambata manje. Devhu anotopedza passport. Anopedzera vanhu. Ari kutoda. Bhozi ritauya. Handanga achigara kumusha. Ini ndogara paBrayside. Ndikati uya friend yangu tigare tese. Akauya. Ndobva manje. Devhu akati ndiri kuuya kuzokutora unorara kwandiri. Tikati yabo. Right. Why devhu uyu asingomhanya kunovhura muromo kuti une magaro uya uzorara? Ina men. I have friends vanotodaro. But what I've seen ndezvekuti unenge wakaukuletwa oro unenge uchizikanwa kuti unogara uchizviita nevamwe vanhu. Saka there's no need for devhu kuti aite courtship anyengerere ahwarare. Devhu ari kutongonanga papoint yake yekutongotaura zvinhu zvaari kuda. Because anoziva kuti iwe you are a supply, you are a supplier. No supply. Saka there's no need yekuti devhu atenderere. Unotevera ndoenda first ndikasvika akatenga zimota zihombe asi mana haana mapamba chero mbasha dzinoverengwa dziri 4 I think. Sure tiwache mbasha todziyaneka todzipfekisa mana iye aripo apa ane famu. Haiwawo mhuri yeZimbabwe tell something nemunhu uyu akapenga. Indofunga vakawandawo munondiziva indanzi. Right, so tasvika kokupedzisira kwenyaya yedu. Hanzi isusu mhuri yeZimbabwe tichiita something. Vasikana munovaona. Of course ihanzvadzi dzedu. But munovaona mumastreets umu kuti vanenge vachipisa. Achipisa so chero kumukwadza chako muziro utoshurwa. Baba makandikwanira. But now zvaipa manje zvawo. Taakukokwa muri yese yeZimbabwe. Uyai ndibatsiro. Vakadzika value yako is in your choice. That's where your value is. Your value is not in appearance. It is in the decisions that you make. And your future is in the decisions that you make. Kana uri munhu ane poor decisions, that is going to be a problem, and your problem alone. Saka, when you make your choices, please think again and again. Think twice. So guys, I'm going to read the comments before I close this live. Then, yeah, tafara jaitu tatandara tese.
nhasi. So hanzi naPercy the Alpha sekuru venyika, hanzi naThomas wonidzarira. So sad. Hanzi pakaipa shuwa. Hanzi shuwa enda kune munhu anoenderana newe. Thomas wonidzarira. Hanzi hey. What type of a man? Variko vanhu vakatodaro, vanhu vakatotumwa kuzongoshandisa vakadzi vanenge vane usimbo hwekufunga oro vanofunga kuti vakapenga strike. Kunotoona vakadzi futi vakatotumwawo futi kuzoshandisa varume vanofunga kuti vakadzungaira. Varume vanodzungaira kazhinji. Chero anogona kuita mari yakawanda sei, anogona kudii, asi kuvarume kunowanika kudzungaira, kuvakadzi kunowanika kupisa. Saka kana uri mukadzi anopisa, kuna varume anonzi weapons fashioned for that, vanongoya chete uspongokuwisira pasi. Then kana kuine uri murume akadzungaira uchita usimbo kufunga nekushandisa brain, kune vakadzi vakatongogadzirwa izvo vanongoyawo futi kusvoita sekuwisira pasi. Saka it is a choice pavanhu vanongochimingila nawo oro vanhu vanongochita zvavanongochita nawo. So guys, that was our live for today. I hope you enjoyed it. I hope you learned something, especially the ladies side. Be careful nezvinhu zvamunenge muchiita kunze uku. Ziyai kuti kune zvinhu zvinopera. Ziyai kuti muchatozoita vabereki. Ende icho chinhu chamuri kutambisa icho muchipa munhu wese. Zviremekedzei miviri yenyu vanhukadzi. Enzwaiwo kutya. Imwe commitment yatakushaya mazuva ano vanhu rume zviri kubva ikoko kunotongoona kuti there is no need. Chinhu chacho ichi ndakangocho bhutsi yacho mungoziva mabatiro aunoita bhutsi yawakatengawo pabhero, unopedzera wangoikikisa matombo kana zvigubhu, because unongonyaziva kuti bhutsi iyi yakabva nako ndekure. Saka kumwe kushaya hanya kwakuitika mazuva ano kuri kubva nekoko. You can see kuti zvasiyana nenguva dzedu dzakare. This is why virginity yaikosheswa, because who knows, hatina kumbonzwa musikana aitaura kuti akawanikwa ari virgin and all that stuff. So zvinhu zvakawanda zvinopa value kuvanhukadzi. Mafambiro ako aunoita, ende mazvinzwa kuti timu rese raitamba nemusikana uyu rese rakapedza raingonzi uya urare kuno, which means katori katimu kaizikanwa. And I remember mazuva angu ndichikura, matimu iwaya akadai ndakatombomikisana nawo. Vanhu ivava variko, vasikana iro girls rinenge richipisa rinenge chidai ririko. And right now as I speak kune munhu akatovharirwa izvezvi. Ari kungonyengerwa chete kunzi mukomana uyu ndikudanana naye nekuti ane mbiri, kana kuti ane zimotikari, kana kuti hanzvadzi dzake dzakanaka, kana kuti kumba kwavo kune munhu ari kuUK. Kune munhu ari kungorarirwa izvozvo. Then apedza kurarirwa izvozvo wochizofunga manje kuti wozidotanga kuti ndakuda kuti uite baba vevana vangu. No, handizvoka zvakaita kuti undibvume. Wakandibvumirawo kuti ndine mota, takaita zvemota zvikapera. Saka relationship ngaiperere. Saka varume vava vatinoti maplayers yavo atori serious, maybe andoone munhu waari kutotsvaga, type yemunhu waari kutoshaya. Saka neiwowo haikona kuzvisubjecta kana kune zvinhu zviri very dangerous. Munhukadzi zviremekedze, ita care neupenyu hwako neutano hwako. Be very careful on making choices and stuff. So guys, thank you so much for tuning in to our live. I hope mafara zvikuru and tambotandara muve nezuva rakanaka. This is Longman representing for DJ Asan. Penya unapata zimwenguwa Obama gete masaru kutambura but still jobless zinorema zinorema se upenyu zinorema variko vakapiwa mimba vachiri vadoko
kuroorwa vachiri vadoko kana kufirwa vachiri vadoko zvinhu zvakaoma. Vamwe ndivo vakashinirwa upenyu nevabereki, kuripiswa zvipande zvevabereki, kutakudzwa urongwa hwemubereki wewe uchiri mwana. Dzimwe nguva zvinorema